ndachitaura netimu rimwe riri pakadoma apa rine situation ranga chinditipira yekuti ndachinzi unozoti pane zvimwe zvekuti unoda kuseka waudzwa nyaya ka but inenge itori serious issue ka because pakutofa vanhu. Yeah, I was talking to someone anga achindiudzawo nyaya yekuti tikufungidzira kuti hama yedu isina kuda kudomwa nezita yechirume haina basa rainoita rakanyanya kukurira zvekuti inoitisa mari but vanenge maubhinda ukawa vanoita asi kutaura kunoku zvakuratidza kuti vasumukira zvakanyanya saka anozoti vanhu vanofunga kuti maybe pane pakutokonyedzeka dai so nyaya dzemushonga and stuff but iyo vari kuti pfungwa dziri dzave pakufunga kuti mukomana anogona kudaro achipedza vamwe vana kana kuti vamwe vanhu mukama after zvaitika izvi vanoti kumushure mekunge mukoma wake ashaya akadhopa akabudisa uyu akati hama neshamwari musabudise kana mari dzenyu zvese zvichaitika panapa ndinichaita because ndakanga ndakajoinisa mukoma wangu ava pafuneral policy yangu uri bane nyandi kuzvaura zvichireva kuti zvese zvichaitwa apa tichange tichizviita nepolice. So vanhu vakamuombirira maoko kuti aiwa kuti baba wakarongeka vachiratariswa maomero akaita zvinhu these trying times munhu uya neintervention yakadayo ingeri nyaya yakanaka baba ava vashaika vange vane vana 6 ndobva achitaura akati vana vese va6 ava ndakavajoinisa futi zvakare funeral police mukarikaombera here mudhara munotombera muramba mutombera saka zvakarongeka izvi but nyaya apo manje koma shepherd ndekuti vari kufona vachiratidza kubatsikana because vari kuti isusuka after every 3 months vanhu vese vari pafuneral police pane munhu anotodona akaiswa ipapo ari pafuneral police avafungira kuti manje inogona riri business yekuti maybe vari kubuda ka 2000 2 something USD. Ya, unoona kuti ndodambudziko riri kuitika mamonya ndaitotaurawo mugroup manheru nefamily yekwedu vachiti no guys nawo haisi mafuneral policies ndichanyatsoedza kuti ndiye address nawo iyoyi mamonya munhu tadii kujoinisa vanhu mapolisi ekuti varapwe tovajoinisa mapolisi ekuti vabetserwa rwapenyu pane kuti timhanyire kuti munhu ndatokuisa pafuneral policy. What about my health concerns emunhu iyeye tisati tamhanyirira kuti wangu zvakakosha kuti tione kuti munhu apinda mufuneral policy but chekutanga pamberi kupinda papolisi yekuti ukarwara ndakwanisa kuona kuti waenda kuchipatara here and then chimwe chinhu chinoitika mamonya muAfrican society nesande pane pachicherechedzwa International Day of Family Remittances saka maissues auri kukurukura kadai ari relevant mamonya chimwe chinhu chiri kukonzeresa mumhuri iko kufungirana saizvozvo zviri kunzi eyu mukomana uyu hazvisi kuzikanwa madhira ake ari kuita ari kugona kunge ari kukonzeresa kuti vange vachishayiwa ini handibvumirani nepfungwa iyoyo mamonya. Mu-African society paita kamwe ka-misconception kari kuti tichingofungirana zviri kukonzeresa kuti iko mhuri dzinge dzichiparadzana kana kuti dzisina kubatana kwakanyanya nenhau iyoyo. Anotora munhu ndimwari, hakuna munhu anogona kuuraya munhu mamonya under normal circumstances. Vachitaura nyaya iyi vanoratidza kuti vari kuti wese munhu akataurwa kuti ari pafuneral policy yake akutotya after every 3 months pari kudona munhu because munhu ari kubva wana 2 something thousand USD. Saka pakuzotenga timakofini anozongobudisa kuti mari chokudidididi but mari yakanaka isa pakanaka yona sekuti anenge asara ne1 something USD. Saka ndapoti munhu asikuisa business ro. Yes, zvezvakuda kutarisiswawo nerimwe rutivi wosaizvozvo kuti why is he interested so much mukuisa vanhu mumafuneral policy rather than kuona kuti welfare yevanhu yange ichiimproviwa rather somuenzaniso zvandichataura zvee kuti munhu mamedical aids vangani vakaiswa sofa pamamedical aids pane vari kuzofa arwara wacho vari kubetserwa nenzira dzipi zvakamira sei kumhuri kwavo kune zvimwe zvikamu vari kubetserwa nenzira dzipi sati tatarisa zvemafuneral policy deep nenyaya yatichitaura nawo vabva vanditi unozva kuti sorry mamonya matete nekutora nguva yako yakareba because ndabva ndabvunza ndakati no. Saka imi pari kuendawa ku-postmortem munhu achinge ashaya arinonzi afani. Ndo zvimwe zvinhu zvakakosha because we need scientific approach pamaproblems atichisangana nawo. Science dziri kuti kudii vana mazvikokota kuchipatara postmortem iri kuti kudii chaizvo. Nozota vanga chinzi chii hanzi postmortem iri kuisa 3 zvamanje manje after mudhara
vatove vari kutaura vachinzi suspect kuti ipoison. Suspect to poison. Yes. Yeah. But tiri kuyatsofunga kuti anenge aita sei, anenge atotaimira munhu achinji obva anomukandira poison obva abaya basa kuti munhu yakutobaya. Ya kana saizvozvo iri poison obvious anenge aine dzimwe nzira dzaanenge achishandisa munhu kuti anga achipoisona vanhu, but it's very unfortunate. So what's your advice to those guys, including you? Because what I know, kuti your family, I know for good one advice. Panyaya yakaita is it okay kuti mnango kuisai pamafuneral police or maybe mundango ita yake ndoda kudzokera pana nchimbotsanangura pane discussion yataiva nayo kwedu, ndanyedza kuonesana kuti honku mafuneral police akakosha, but haisi nyaya yekungomhanya kuti ndangokuisa munhu pafuneral police. Pamwe munhu uri kuda kuisa pafuneral police atorina mari yeschool fees, kuda kumubhadharira kuti agozovigwa zvakanaka, but ari mupenyu izvozvi, you are contributing nothing to his or her welfare. Funeral police yakachipa. Funeral police inenge ripondo kana dollar. Medical aid yakachipa one yekuti munhu I'm just saying kuti zvasa ne school fees. School fees is 30 and above, you know what I mean? Saka funeral police maybe mapondo anenge achingobhadharawo achingoti medical aid. Handi utano ndio unoita kuti munhu ararame kwenguva yakareba. Anzwa chikosoro chiriko mazuva nechi, munhu anzwa musoro, wadi kumisa pa medical aid anorapwa, rather than ungoda kuti iwewe munhu avigwe chete. So zvimwe zvezvinhu zvikuda kunyatsonzima monya matete zvinge zvichingojekeswa zvakangokosha nyaya yandibata mamonya matete zvechokwadi like nawe kususpect wa poison muchikafu ari kukanganisa mukomana we konzi hanzi pane mwe tsumo vakuru hanzi chembere yashayikwa mudunhu bere roonekwa richirutsa imvi. Zvine zvazvine kakureva kuti iwe ungoisa vanhu pamafuneral police, but vanhu vatanga kudoka vari kuzonofa pachionekwa futi chikonzero chimwe chete ichocho kupostmortem kuti vanhu vari kufa nenzira iyi. It is very unfortunate. Reka timboona kuti zvingadaro zviri zvii zvingadaro zviri kukonzeresa, but kana uchinge wakateera paPlatinum FM right now ndokwanisa mundibatsa timbomuudza kuti what's your take and then what's your advice to those people. Pamwe chete nekupa advice kuna mumwe wanhu, maybe inini zvakupfungwa dzangu dzichifunga kuti I think mune munhu ndazviitire funeral policy yake ega anenge achingoziva ega asina kuudza munhu funeral police because munhu atoziva kuti hapana chichanetsa iwe wakutongonovigwa akutoita plan akutoita plan apakaipa 0719945945 0719945945. Let me just take a short break.